Kuchingamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti. Dakuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa. Nase tiri kunzvimbo yeChikurubi female prison apo patinouya kuzoona madzimai anenge ari muusungwa tichinzwawo kuti mhosva dzakavapinza muusungwa ndedze matambudziko avari kusangana nawo nerubatsiro rwavangada kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire naro. Masvondo apfuura takanga tine nyaya yemumwe musikana wechidiki anonzi yenyaradzo achitaura kuti mhosva yakandipinza mujeri yanga iri mhosva yeattempted murder, asi chinhu chikuru chaitsanangura ndechekuti musikana akazvitakura nenhumbu yasvika 8 months asi preparation hapana. Rega tinzwe izvezvi kuti kubva patakata hurukuro naye pane here vamwe vanhu vazombokwanisa kana kuti vakakwanisa kuuya kuzomubatsira pane zvinhu zvose zvaishuvira. Ndachikumbira rubatsiro papreparation because ndane 7 months ndosununguka muna March. Ndachikumbira rubatsiro nechikafu. Tinongoona uchinzwa uchida kudya zvinonaka asi pekuzviwana nepanenge pasina. Okay, papreparation zvaunonyatsoti izvi neizvi neizvi ndezvipi zvauri kuda? Mapamba nematracksuit nedishi nebhaketi. Sisi Nyaradzo, munganditsanangurira kuti patabva kuita interview nemi masvondo apfuura kumashuroko, pane vanhu here vakazomboya vachikubatsirai? Takanzwa muchiti muri kuda preparation yemwana wamakatakura. Pari zvino hapana akambouya. Hapana akambouya kuzondiona. Muchitsanangura makatsanangura kuti nhumbu yani 8 months ende hamuna preparation. Semudzimai muri kutarisira kuzoita sei panguva yamakuda kunosununguka kudai? Ndachitongokumbira rubatsiro kutengerwawo preparation because hapana chandinacho pakatoipa izvezvi, so hapana chandinacho. Nditokumbirawo rubatsiro kuvanhu veZimbabwe vandibetserewo ndiri mukati meusungwa. Takatarisa papreparation iri kudiwa, mungagona here kunditsanangurira kuti chandinogona kuda ndeichi neichi nechi kuitira kuti vanenge vachikuona izvezvi vazive zvamuri kuda? Ndichida dishi nebhaketi, masoksi, matracksuits, maromba, mahetsi netumwewo tuhembe tunongopfekedzeka mwana. Ndizvozvo. Sisi Nyaradzo, tinoziva kuti kana mudzimai akazvitakura ane chimwe chikafu chaanenge achiti nhasi ndiri kunzwawo kuda tumadora, nhasi ndiri kunzwawo kuda maepo kana mabhanana, ndo zviri kuda mwana. Ndio language dzinonyanya kushandiswa nemadzimai akazvitakura. Imi muri mukati meusungwa muno muti zvipi zvamunomboti ndaishuvira kuti dai ndanga ndiri kunzoko ndawana izvi neizvi? Shuvira ndochidawo raisi, maspaghetti, makaroni nenyama nemadora, matemba nemafrutso, mamengo, maepo, mabhanana nedringi, mabhisiketsi, masepi nemaputi. Saka pana here nguva yekuti munotombodzana gogo kuti inini nhasi gogo kanyako mukazondituka henyu asi chandiri kuda ndikuda mabhanana? Handisati ndambojaira wangu vana gogo svikira pakuvaudza zvakadaro. Handisati. Chero ndikanzwa kuzvida ndichitongoona kuti hapana pekuzviwana nditongogara ndakadaro. Saka iko zvino muri mukati meusungwa, murume wenyu akamboya here kuzokuonai? Akagumisira kuuya muna November, paakagumisira kuuya. Saka makatotsvaga here zita remwana muna November pavakauya baba muzvimaminetsi zvishoma izvozvo? Makatotsvaga zita remwana? Zita remwana takatotsvaga kozi ndanga ndatobva usikani ndikaudzwa kuti mwana mukomana. Mungakwanise kunditsanangurira kuti mwana matomuti Dion here, Leon here, tiri kumuti chii mwana? Mwana ari kunzi Kelvin Tongoona. Makawirirana sei kuti ngatichimuti Kelvin? Asi baba wacho anonzi Kelvin mukati tongomuti Kelvin Junior. Zvakafamba sei pakutsvaga zita apa? Semunhu anenge ari musungwa baba vari kunze. Akatsvaga zita ndimi here kana kuti ndi baba vakatoya vaende zita kudara? Baba vakauya vane zita. Zita iri ndire mukoma wababa wacho. Zita ndiraba mukuru. Saka makawirirana naro mukati iri ndo ratiri kuda iri? Takawirirana.
Saka makanzwa sei muchiona murume wenyu achiya kuzokuonai makazvitakura? Ndakatofara kuti akatoita zvakanaka akauya kuzondiona. Hazvinhu zvakatondisunungura nokuti ndo dzimwe stress yandaitove naye yokuti haasi kuuya kuzondiona. Apa akatouya ndakafara. Tinoziva kuti madzimai akazvitakura nhumbu dzavo dzimwe dzacho dzinenge dzichida ana baba vadzo. Muri kumaneja sei? Muri kuzvigona sei muri musungwa? Utongozvikondirola utoona kuti hapana zvekuita. Ndo zvitoripo panguva yacho. Saka iko zvino pane zvinhu zvese zvamataura izvi. Ko kumwana toti ndadzwa mishara kuti ndinomboda mabhisiketsi, ndinomboda chakati. Zvinoziva kuti mwana pane nguva dzanombokika dzedzi. Zvichida maybe muno mune mapiwa kana basa nanagogo. Muri kuzogona sei kumaneja nyaya dzekukikwa nemwana, uko muda kuzorora, muda kuita mabasa emuno musungwa? Basa panapa ndakapiwa basa rakareruka rongocleana panapa pashedi. Ndoswera hangu ndakazorora. Saka mwana tiri kumutarisira rini apa? Namachi. Kutanga pakati pamachi ndopadetrani. Zvino ndapa mashoko amuda kuudza vanhu vari kumba, vangava amai venyu kana murume wenyu, takatarisana nekuti nhumbu yakuda kusvika mukuzvarwa muna Machi. Ndinamatirawo ndisununguke mwana zvakanaka. Pasina urwere ndingosunungukawo zvakanaka mwana. Ndozvandokumbira. Kumunhu wamakaparira mhosva tozoti nyaya yakakupinzai munomu yange iri attempted murder. Takatarisana nemunhu iye ndapi mashoko amuda kumuudza ari kunzoko ari kukuona izvezvi? Ndingomuudza kuti ndokumbira ruregerero nokumutadzira kwandakaita. Dzanga dziri hashawo nokupfuririka kwandakaita. Ngandiregererewo. Aiwa, maita basa sisi Nyaradzo nenguva iyi. Zvakanaka. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Sisi Nyaradzo vachitsanangura kuti nhumbu iri kuzvarwa muna Machi, asi vari kuti handina kana preparation yekuti mwana iyeye ndikamusununguka ndinomupfekedza chii, ndinomuisa pai, achazopfekei zvakare. Vari kuti zvakare kune munhu wandakakanganisira, wandaida kuuraya, wandakaita attempted murder, ndinokumbira ruregerero pane mhosva yandakakuparira. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti pano paSlyMedia TV patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana. SlyMedia TV, building bridges. Sisi Nyaradzo, izvi ndozve zvimwe zvezvinhu zvamaikumbira patakambotanga kutaura nemi pai muchiti ndikuda mabhaketsi, ndikuda madhishi ekuti ndizokwanisawo kugezera mwana wangu, nemablanketsi pamwe chete nedzimwe hembe. Saka seSlyMedia TV ndo zvinhu zvatakwanisawo pamwe chete nedzimwe hama dzedu dziri kunze kwenyika nedzimwe dziri muno muZimbabwe dzakati aiwa endeyo munopa Sisi Nyaradzo zvinhu izvi vakwanisike pakubatsirika pavakuda kusununguka kudai. Handizivi kana mune mashoko amungade kuudza hama idzodzi dzakaita chipo chekukupai zvinhu izvi. Ndinototi vakaita basa, Mwari vawedzere pavakatapudza. Vakaita basa chaizvo nokundikomborerawo vakandibatsira nezvinhu zvavauya nazvo izvi. Vakaita basa, Mwari vawedzere makore ekurarama nerudo rwavainaro. Muri kunzwa sei? Asi izvezvi muri kunzwa sei? Muchiona zvinhu zvamaikumbira dzimwe hama dzichiti regai tipe mudzimai uyu akwanise kubata mwana wake zvakanaka. Handiri kunzwa kufara chaiko, ndiri kunzwa kufara. Ndachitori nestress yekuti kana mwana wacho ndikasununguka ndomupfekedzei. Asi pari zvino ndiri kunzwa kufara nekusununguka. Ndikuona even kana face iri kuratidza kufara. Ine mufaro mukuru pane zvayakanga yakaita iri pakukumbira zvinhu izvozvi. Chokwadi handiri kunzwa kufara chaizvo. Vari vavakomborere vakaita basa zvavo. Kokumuri yeSlyMedia munoda kuti kudii? Ndinovatenda nokuuya pavakaita pano vachitiita interview. Vakaita basa chaizvo, ndinotenda. Aiwa, maita basa Sisi Nyaradzo. Nezviri muplastic.
Becky.